October. Nasisi wangu anagumira mwana waMashita wakauya kumba kwangu ndiri kumba kwangu kuchachiri chitatu makuseni wachibva wasvika wakatuma Mashita wakasvika sepanapa nepane kubva wagara wachibva watuma Mashita pauya pamba pangu achibva asvika akati murudi wana mama uko wakauya vari murora Tracy mapenza uswa wachibva wasvika wakati iwewe ngeuri kutambudza upenyu hwangu ngandatambudza upenyu hwenyu ndadini zvikazi zvauri kuti hausi kuzviziva ndikati zvechi zvikazi uri muroi iwewe ndori kutadzisa vanhu vangu kuti warorwe uyezve ndori kutadzisa kuti upenyu hwangu inini huende mberi vachibva vatora heti yangu musoro vakati chienda kwaMambo ndo evidence yandichahambira naye pamberi pedare raMambo kuti ndakupumha uroi ndo pakapazodaidzira mwana wacho akati uri hure iwewe wakarara nemurume wangu musi ukamutaurira kuti kwazi hanzi Mashita unohura ukamupa 150 US kuti aende kobaya muprofita wekuchechi kwedu anonzi mai Pamela ndatenda Mashita naani wanayo yeti yacho iri evidence yacho saka iyi yetu wakaitora uchiti ndechi mama wangu akaitora mai vako ndiyo akaitora reason yekuitora yanga iri ichi reason yekuitora yanga iri kuwapumha saka kunokuiwe Mashita chikumi usanyarire bataura eti yakatorerwe eti yakatorerwa kuti kuvapumha nekuti pawainzi ngatifambe vairamba saka kutorwa iti kwakaita kwakanzi tikakupumha ende kuti muende kwaMambo tikwanise kuti atifambe ndoba waruramba kufamba ndoba vaine nyaya yekuti tatora heti kuti taakupumha kuti tiende kuona ndoba nyaya yacho chete ine makapozi kufamberi hatinombonzi tifambe pese pataifamba taitonamata chechi imwe chete kusiya kwandakaita inini kuchechi kwenda kuchechi ndakasiya nemaproblems anga ari mbangu pandasiya chechi yandainamata ndo kuchechi kokoko ndokwavakati hanzi iwewe tiri kutakudza dare remusha tida kuti ufambe ndiwe iwewe uchatakura dare remusha rekuti ubatsire vamwe vana mufamily vari kutambudzika ndobva ndaenda vandasvika vandaudza vakuru kwandiri kuti ndo zvataurwa saka vanhu ngatiungane vakuru kwandiri vese hapana akada kunditeerera wese wakaramba wari kudzimba kwavo nhasi unokazi ngatifambe unodai nhasi uno ndikazi ngatifambe ndinoda ndakasununguka saka ndiyo nyaya inchere nyaya inoda kuti mufambe muchenurwe ndo pane nyaya zvese zvari kunetsana zvese zvirikuda kuita sei muchenwa because mune zvenge zvirimo mumusha umu zviri kuitika hatingateereri zvese kuzvizwa asi zvarakidzwa kuti mumusha mune zvirimo zviri kuda kudii inini hangu handina zvokutaura zvakawanda kune hanzvadzi dzangu but chiripo badzi chatakaona chakazoita kuti nhaurwa dzitenda ichigumira chiripo panzi chandakaona pane hanzvadzi dzangu hapana wendinowenga kana kuzvidini kada kusvika kuti vazosvike kunoku kwaMambo kunoku inhaurwa yekuti madzikoma nevamwe apa mwana uyu mwana vana Mukoma waripo wahomba mwana uyu wakataura kuti Mukoma honai zvakamira so zvakamira nda kuti ndibatsirwe ngatifambe
but hapana akasumudza musoro. Ndo zvakazosakisa kuti mwana uyu wazotokonyana nasisi wawo kubva kare waiwirirana, but wakazotokonyana kusvika wapumhana. Nekuda kwekuti wakomana wari uko wana Mukoma hapana ari kuda kusumudza musoro wekufambira mwana uyu zvaari kutaura. Uyu mwana dambudziko rei? Matambudziko ake haataura yeye. Ekutambudza bari rake raari kutaura. Inini nditorino dambudziko ishe wangu muupenyu hwangu. Ndinotiwo ndikaroorwa mari ichibviswa ndinobva ndarambwa nemurume, ndikaroorwa padobvisirwa ndinobva ndasiwa nemurume. Saka pausingabvisirwi ndo paunogara? Handina pandisina asati ndabvisirwa mari. Okay. Saka wakaziva sei kuti pese paunobvisirwa mari ndi unobva warambwa? Imba yangu yekutanga ndo mapwanyirike yakaita. Zvinoitika kapa muhuno hwako iwo hwakamumira sei? Chinokurambisa newarume chii? Inini handina wandiri kublema kuti nhingi ndiye ari kukonzeresa mumba mangu. Inini ndakangoti hama dzangu ndibatsire iwo. Pamwe pane problem iri kudini iri kuita. Ndosaka ndati iwewe wakambozviisa mugirazi here iwewe pache zvako. Wobva waisa usambozvinyepera ba kuti ndini Esther ndiri mugirazi. Mwari ini ndine hasha. Mwari handigutsikani nemurume umwe chete. Mwari ndoda murume ane mari ane mota. Mwari ndoda murume ane motikari. Ndoda mudziko rangu. Asi varume vamuri kundipa hawana motikari ba, hawana chiroba wafudzi wemombe. Ndowana John Bobo. Because tinokwanisa kutsvaga problem ka. Asi iwewe problem iri pauri ma expectations ako. Because unokwanisa kungochitika because taisa pa grass over kuti ndakanaka iyi. Ndakadai onai side view. Onai so I deserve murume ari nani than murume wandinaye. Saka ukana wangodaroka hauna murume wanogara naye because uri munhu wekushora. Handiyo. Saka ukawashora murume wacho unomuwana kupi? Anoita zvaunoda iwewe. Saka kuti izvo izvo zvoda kuti uzvitariswa usati wafungira kuti pane zviriko. Tanga wambozvitarisawo wega iwewe kuti behavior yangu ini yakambomira sei. Unoziva kuti muZimbabwe wakawanda. Wakadzi wakawanda muZimbabwe vanozvirambisa nevarume wavo. Ende varumewo futi vari muZimbabwe vanozvirambisawo nevakadzi wavo. Chinoita kuti mukadzi azosvipe mwoyo newe chii? Kuita kwani? Kwako. Kunozoita kuti mukadzi murume asvipewo mwoyo newe chii? Kuita kwako. Ukaita gumbo kunze gumbo mukati hapana murume anozvifarira. The same applies wo kumurume. Ukazikanawo kuti uitawo gumbo mukati mukadzi adiniwo. Unochinja kuti handizo. Saka ndosaka ndati iwewe zviisawo mugirasi. Wobva wazvitarisa wega kuti ndiri muklasi ipi. Usati waenda koonongedza wako. Because already kana wakutongongedza mhurika kuti wakomana ndikangopinda mumba pakangobviswa mari aya atorerwa heti uyu kuzi ndiye ari kukonzeresa kumba kweawa. Uyu haana bata anga aita uyu ndiye akadaidzwa ndokutorerwa heti ka. Iyeyu ndiye akari kupumwa kuti ndo uri kukonzeresa kumba kweawo neawo neawo. Kuti iye iye wati ndine problem yangu. Problem yangu ndeyekuti ndikaroorwa pakangobviswa mari apa ndarambwa. Ndakarambwa kekutanga ndikarambwa kechingari kechipiri. Ndosaka ndachiti aiwa iwewe chimbozvibvunzawo kuti chiri kumbokurambisa chii? Because hauna kutaura kuti pawakarambwa kekutamba what was the reason. Wakazi iwewe pawakarambwa kekutanga wakazi reason yawarambirwa ndei? Warambwa kangani? Kana kuti wakambofamba ukautaura. Warambwa kangani alright. Imba yangu yekutanga ndo yakapwanyika, yechipiri yacho izvizvi iri kusheka. Saka wakarambwa ka1 badzi. Saka asi yechipiri iri kusheka. Asi andikakora ndosaka kuti ka zviise mugirazi iwewe. Handizo. Pamwe chiri kuti isheke ndechekuti zvawakarambirwa nemurume wekuti kutanga ndo zvawatanga futi kumba yechipiri kana kuti ndozvori kukontinya nazvo. Pamwe ndozvokunetsa. Saka chaakukutukisa chachituko manje chekuti ndosaka wakarambwa ndiJohn. Hauteereri. Kana ndiri kutaura haudi kuteerera. Unoda kuti inini ndinyaraze. Asi ndiri kuti inini nyaya yedu pairi chaipo handi kuma problems ako bayo.
nyaya yako iri pekuti ava vakati takatora heti as evidence yekuti takupuma, kuti kana takupuma iwewe takakupa basa rekuti utakure mutoro wemhuri, kuti usumudze mhuri ufambe nemhuri. Titaure zviri kunetsa handi kwaari chete baba. It means wakatora heti wati zviri kuwanetsa, asi pawakafamba zvakanongedza futi uku. Because avo kawo wanofanira kunge ine reason yekutora heti yekuti mambo azive kuti takupuma. Pura simukai mai. Because mai ndimazindi makatora heti. Ine ndonzi ana chigumira. Naurwa yaari kutaura iye yekuti ndakagadzikwa dare kuchechi. Musikana uyu akapupura hope dzake kuchechi. Apupura hope dzake kuchechi, muprofiti ndokuchiti iwe takuchikugadzika dare sekuti ndiwe wapupura chi hope dzako. Chienda kune vamwe vako unotaura nehama dzese, mukokorodzane semhuri, mufambe semhuri, mugadzise zviri kunetsa mukati mechi memusha. Kubva 2022 kusvika izvozvi vamwe vacho avarutawo vakataura sekuru wabva kutaura wavari kuti hanzi ndakataurirwa. Mai manje tiri kutonetsana sekuru avaindi kweshena futi kuti kwazi inini nyaya iyoyo handida kubvira ndaitaurirwa ba. Ndikavabvunza kuti inini ndakambokubvunzai kuti sekuru nyaya yakataurwa munin'ina makaitaurirwa here? Sekuru vakati inini handina kutaurirwa ba, munin'ina haana kunditaurira ba. Saka ndonhaurwa iri kunetsa zvonobata nemumhuri mangu. Musika kwamuri kuenda handiko pandiri kuda ndikuda chakati muzotore heti iyo kuiwadini uyu chakachamakati tikatora heti ndiko tusvike kwamambo ndokwandiri kuenda. Chakazoti inini nditore heti inini mumusoro memunin'ina wangu inhaurwa yemhuri yangu. Uyu musikana uyu anga akarohwa, kwaanga akarohwa imbavha yaparara zvikakonzereswa naiye zvaari kutaura zvekuti kwazi akadanana nemukwasha. It's true, Mukwasha akazvipupurira ega kuti mbuya ndakadanana nawo ende ndinotorara navo. Mukwasha uripi? Hapana, haana kuuya basi. Ova pauya uyu musikana uyu obva aita mhosva yaakaita. Inini ndaenda kuchechi ndikufambira nhaurwa yemwana kuti mwana wadini wapara mhosva. Chii chakonzeresa? Pakanobuda mhepo yakanobuda ikati ndini Esther Chigumira. Inini zvandirini ndine mushonga wandiinawo uri kunzira yangu yekuita tsvina. Wandinoti kana ndikaona kuti munhu akuda kuita chinhu chinobudirira ndinokotamira. Saka mwana wako ndini ndakakonzeresa mhosva yakauyu. Ndinoda kuti aende kunofunga. Ukeraipa wamheso wazwa. Twati wadzidze kuti wakwana munhu akandotonona pese pese mubango musumuzi. Mhepo yakati inini ndine mushonga wandiinawo uri kunzira yangu yetsvina. Wandinoti chero munhu kana achida kuita chinhu chinobudirira ndinokotamira. Pandinomukotamira hapana chinobudirira. Ndikati saka iwo daka rako neni ndereinga wani takakura tichiwirirana ende zveshuwa nemunin'ina wangu ndandiri closest wake. Zvikanzi inini daka rangu ndinawo newe nderekuti iwe wakunyanya kuchengetwa nevana vako. Ndikati haisiri mhosva. Ndikutaura nemhepo. Haisiri mhosva yekuti inini vana vari kundichengeta ba. Zvikanzi inini ndini ndakatokonzeresa mwana wako ndaida kuti apike. Saka handichati apike ba. Ndakuti mwana wako aite community service. Asi izvozvizvi atori kwaari kwaakatoenda kumurume kunoonekera. Hakuna chirikoba, ari kudzokera. Ndikati uchimborwei zvandataura ndizvo. Ndikati ahora iti zvakanaka. Mhepo vayaenda. Tichipedza chechi tichidzika. Zveshuwawo mwana wangu akandobva andifonera ari kuchinhoi. Achiti mama inini ndaenda koona kumba kwemukomana wangu. Asi izvi rikoto mama zvakadini? Zvakaoma. Ndakudzoka kupi? Ndakudzoka kumba. Ndikubva ndanyarara. Mwana akada kuedza kuwaka dzimba hadzisi kumira. Kuda kudai hapana chiri kuitika ba. Ndokubva ndanyarara. Kobva kwazoya mwana wangu mukomana. Kwandinongofamba ndokunzwa kuti mwana ane munhu mumusha menyu wakakumbirwa naye mari. Asi munhu uyu munhu wemudzimai akamukumbira mari. Mari yapa kumukumbira kwakaita mwana akati handinaba. Munhu uya wabva ati tichasangana. Saka ndozviri kuonesa madambudziko kupi kumwana. Ndakambofunga kuti mwana pamwe ari kutora zvinodhaka nekuti anobva pamba pamwe kuma 8 obva aenda kubhawa. Svike kubhawa obva agara. Paanouya makuseni anouya ari mwana mabvira angoita kubhawa mumba manheru ndo madzokerera anoita. Mazuva ekutanga ndaifunga kuti pamwe mwana wangu wakuita zveguka asi ndinoona kuti hazvisi zveguka. Izvozvizvi ndine uyu uri apa mai vemwana uyu handisi kutoziya nekwaari.
Manje ungofamba ndesimese ndizoti iye ndiye akaisa mhepo pamwana wangu kuti mwana wangu ali mwana wenyu futi mwana wangu futi saka anosiya kudhambira muzukuru atondidhambira muzukuru wakatouya koshanya ndoba ndandiri kudaipo ndoba ndandiri kudaipo kuti maakuona manje kune nyaya chaiyo kuti nyaya iye wacho wamuri kupuma mumba macho rumutomunetsa hamu wakatobvawo kwake saka muri kuti imimi iye ndiye ari kukonzesa dai anga akagara zvakanaka zvino iye utotambudzikawo haatoendawo chake chito wakutochemawo kuti yake yechitu yakutopwanyika saka itu tiri kuti musapindirana nevanhu ambuya zvamuri kudai mimi nana baba zvamuri kudai mimi muri kudai neindependent person pamunotongoenda murapya motongotaurwa muri mese kuti chiri kunetsa mumhuri chii because itori yefamily problem haisi yake yega bwa itori yefamily problem yekuti mumba menyumu wasikana havaroreki bwa havarorwi pane zviri kunetsa nyaya chaichaya muchataurwa mobatsirwa chaiyo chaiyo noti kunongedzana kwamuri kuita musanongedzane ba endai ndosaka ndoti makafamba problem yenyu ndekuti makafamba mega uyu ari kufambawo chii ega imi muri kufamba chii hapana chinobuda fambai mese munzodambudziko riri papi because zviri kuitika imi mune masapota enyu kuwarumo uyo une masapota ake kuwarumo saka kana zvakatongodaro kwamuri kuenda hakuna endai kana dai pane munhu kana aripo uripo here bweni mamatodzika seri kwemotikari mutombonofemwa iko endai meso hakuna muchene chiremba watomhanya kwasatando vana vasatani saka saka changodhomuka ipapo saka watoti hambai kumba chekwasatani chatobuda saka watoenda kumba iyo makabata aiwa haichadzoreki maakuita wanga chibatiso imimi imi izwai mbuya chinoti musazwe kuremerwa nekubata chipfeko cheumwe munhu kugara nacho kuti ndinacho chinoti musazwe kuremerwa chii mwana heti muri kutembei kuti yekuchengeta heti kuti kutoisa mubhegi kuti tinofamba nayo mubhegi chinoti musazwe kuti heti ika yakurema chii then you expect me kuti nditi dzoserai munhu heti wakabaoma irongeri imakabati ivi nyange makachenesana handinga mati muri kufamba mega handinga mati muri kufamba mega kai mati muri kufamba mega kai pamuri kufamba heti muri kuisiya here muri kufamba nayo kai anoziya makambonepi munhu anoti kuti ndiite proof kuti ndikupose kuti ende kwamambo ndikatore heti yako ukomumangarira kana mamataurwa nemuprofita yenyu ndimutorere chipfeko chake hatidi zvakadaro rizwai kuti arudzoka ii kuti ndepoti kwamabomaipango mayengo yakunomangara utinotora chipfeko che mayengo yakomangara pana wakatanga kutenderera musoro matora heti right chimira is okay yeshamaridzwa mirai apa endai momira apa tizoti ari kudzoka here muruda munhu imi anokubatsirai akutaurire chokwadi chiri munhu menyu noti zvamuri zvazvese because ndatona family divided kuvarume pane warusapota uyu pane wamwe warusapota uku pane vari kuwakadzi wamwe wariwo titatozviona mirai apa auye kana auya kutaurwe chokwadi batsirwe